Kata guru. Vagara vakakutarisa ino kukuchemerai kwavanokuita mazuva ese. Iye manga muchinotaura kuti aiwa vazukuru ndinouya. Kwamunodaniwa kwakawandisa. Ndanzvamwe vachichema wanzvimbo yeHarare. Mazuva bhindura Darwan Gorado Tito. Kwese kwamuri kuchemewa Zambora Bandimba Tsenga Mutasa Mdzinga Dutu. Nzvimbo dzese dzomuri kuchemwa. Toita guruwe. Chikafa. Topinda nodzimwe nzvimbo. Munzvimbo chibvera kwaZuze. Kudzama rakapinda tichiendako kunoononwa mvura muna Tsenga nomuna Mukumbura vachipinda nomuKananga. Dzimwe mhuridzo Chimbuwe vachienda nokurefu kukatarira kunyakasonzo kwakanyira Mpoto muchienda kunosvika kumasvingo Zakajerera makananga kuenda kuChiredzi uko kukadzimwenje kusvika kwese kwamakaenda Bhaiti Bridge sekuru wese vazukuru venyu vari kukuchemerai Chikombedzi aiwa sekuru vese vari kukuchemeraiwo tonanga takabva kumabvazuva totarisa Chesa Rushinga Nyama Hobogo nzvimbo dzese dzavari kukuchemerai sekuru toenda Hire Bhodhe Chiokoto Makuni Hoko Muchero Rusambo Nyamatikiti amene kumberi mberi kumapauri pochoko kwese sekuru vakukudanai nhasi unomati dziko nosvika pano tungamirai vazukuru venyu vagere kukuchemerai ndatenda sekuru. Zvakanaka. Chabwino. Zvakanaka. Apa muri Dani Mbumba Zenze. Makadini zvenyu vanhu vese muri pano? Vari Dani babanja. Makadini kumisha? Munoziva zvinoitika paukara? Hanzi nasekuru munoziva here zvinoitika paupenyu pakurarama vazukuru? Muziva mutengo unotontowa? Pane muti unonzi mutowa munoziva? Umveveri masiku manyinji kumutome uvisi kumutome udauma. Muti unorarama mazuva akawanda rumwe rutivi rwakaoma rumwe rutivi ruri nyoro ndizvo? Pena mfurani mutawe ndokono mwiwa ndibe kuchemerani. Zvaina sekuru namusoda kudaira ende kumba konya muna kushedzwa na sekuru. Pana unachemera? Pana washedzwa here? Gati mauya mega. Saka chirewe mudanyamara namwanyi. Sei sekuru kana vachitaura nemi musingavadaire makangonyarara chisunungukai mutaure na sekuru vazukuru mubatsirwe. Kubwera mwachita pana kakatiziwa pano? Kuya kwamaita pana amanikidzwa here kuya pano? Kodama mudanyamara. Kosei muri kuramba makanyarara musiri kudaira kuna sekuru pane zvavari kukubvunza ine vazukuru. Kani ifuna refridade ifuna chadidi. Nyaya iri pano inoda chokwadi ndokuti sekuru vagone kubatsirai nhaika. Mamba. Zvakanaka. Makachita zvakumbuka moka ndikuchaiteri ndibe bvuto. Makaita zvekusvetuka kusanatso concentrata nezvamafambira pano sekuru vanokuregaya vana dambudziko kasekuru wangu. Mamba. Manzwa vazukuru? Mune matambudziko ndimi. Ukaona kugara vanaita pano tsopano pa. Muri kuona kugara kwakaita sekuru iko zvino zvipanapa. Rero ndikupata ntchito pano pa immigration ya Mozambique ai. Nhasi uno sekuru vari kushanda vari kubata basa vari pano ndo pa immigration yeMozambique border Chitete ndizvo? Nditorini? Ndizvo ka? Ukaona ti achoka pano anangarira ati sidade ya Harare. Makaona sekuru vabva kuno kuborder kuChikafa kuno kuChitete. Makaona vaenda vanenge vakurarama vachishanda vari kuHarare. Handiti nzvisa ate barabadia. KuBelvedere ndokumba kwavo kuHarare kutown. Umva fara. Ndokavanoshanda vari muvanzo muntu uri kumalizira bvuto ungarondere kubwera. Kunyangwe munhu sekuru vabva pano pane munhu wavabatsira asina kupedzerwa matambudziko ake. Makasununguka kuteera sekuru kuHarare kuBelvedere. Umva fara. Mazvinzwa ka? Nhamba dzasekuru vazhinji munadzo munotifonera. Nawe kuti muchite chakumtima. Kwete kuti muite mapundu pamwoyo kuti sekuru zvavakaenda tichavawana kupi sezvonzi sekuru venyu vakafa vari vapenyu. Imwe vazukuru mudawandisa. Imimi vazukuru vasekuru makawanda kwazvo. Apa tsopano mandiripo pano lero. Iko zvino pavari panapa sekuru nhasi. Anangu adadzara kunyumba. Vamwe vazukuru vavo vakazara kuHarare kuBelvedere vakutovamirira sekuru vari kuvada. Mamba. Mazvinzwa? Ine kubwera pano namvado kwachita vantu vanyinji.
kuuya kwavakaita kuno sekuru kuti vazokubatsirai kuno kuchikafa vakanzwa kuti kwaita vanhu vakawanda chaizvo vari kuda kubatsirwa. Ate vafika kusinkwenda kumiri isinkwenda vantu vadaika konsulta chakunsoro. Sekuru vakataura pauya vanhu palapo vari kuma 1500 vakaisa konsulta yavo vari kuda kupinda mumatare. Apa ndikayangana muri vaviri basi. Iko zvino sekuru kukutarisai vazukuru aya munongori vaviri chete. Mamba Mazvinzwa vazukuru. Mukaita maswera rero nitasikura kumalizira kupata ntchito pano. Makada kuita zvekutamba-tamba nasekuru ava musinganatso concentrate pakuda kubatsirwa. Nhasi rinova zuva ravo rekupedzisira kubatsira vanhu pano pachikafa. Mumba fara. Mazvinzwa ka? Achitwa Pinios niani? Pane munhu anonzi Pinios here panapa. Nduponi ramuko bwana. Upiwo sumuka uye kuno muzukuru. Sumuka kana aripo munhu anonzi Pinios ndasumuka uye kuno. Imwe fendanu. Bora kana. Uyogara apa muzukuru. Wabona nani? Wauya nani? Ngabwera familia zako. Mhuri yake mhuri za Pinios ndadziuya. Juni aripo? Pane munhu anonzi Juni. Bwana. Uya zvekare apa. Ombera maoko uya gara apa makatarisa gara apa. Vazukuru gara pasi apa. Iwe uya kugara pamese makaita musara makadai. Makatarira kuno kwandiri kuno. Omberai maoko meso. Iwe ramuka. Iwe simuka iwe mzukuru. Ndiwe unonzani? Uri ndani mlabaji? Hanzo wakadi akona sekuru, ombera una sekuru ujidaira. Barani babanja. Hanzo wakadi kumusha kwako. Unotaurisa mzukuru. Iwe. Rudo unomziva? Hanzi Rudo unomziva here. Ngaramuke. Rudo hanzi simuka. Endo mpazendo. Rudo bata tsvimbo yangu. Wera. Uya apa umira apa kwabata tsvimbo iyo. Uri ndani msikana? Wakadi yako msikana? Uri ndani umuyi? Wakadi kumba kwava. Mamuna kwa ruboni? Murume wako ari kupi? Ingani kuchitika udambodziyangana uzichoka poni? Nyaya iri kuitika pauri ukamboitsvaga here kuti iri kukonzerwa nei? Rero ukadzidziva uchite nani? Nhasi ukaziva kwazviri kubva unodii? Iwe Shadi? Shadi ndeupya? Shaudai. Shaudai, yes, ndiyo Shadi wacho. Pachisena vanoti Shadi. Uri ndani? Hanzo wakadi yako? Uyu ni wako? Hanzo uyu ndiani wako? Ndi baba wangu. Dziri kuchitika muyi udambodziyangana? Zviri kuitika mumhuri menyu wakambozvicherechedza here? Ndisandambozvicherechedza. Ndisakatauyawo kuno kwasekuru kuti pamwe angati taurisirewo. Fiti yenu mukaipata mufuna kupa mufuna ndani? Panzi muroyi wenyu makamuziva nhasi munoda kumuuraya here munoda kudii naye? Mufuna dafe? Muri kuda kuti afe? Sekuru wangu waseka omberai. Ko muntu akatawira palipo kakadidziwa mufuna kuti afe pomwe? Zvanzi ko kana munhu abvuma uroyi hwake pasina kana kumanikidzwa akabvuma munoda kuti afe chete here? Zvakuenderana kuti akabvuma ari kukwanisa here kuti munhu achamupodza aite zvakanaka zvichose here akwanisa kugarawo musha wake here kana kuti? Chabwino. Zvakanaka. Chindi pako tsvimbo yangu muzukuru. Karabanza. Chigara pasi ipapo padhuze dhuze. Iwe bwera apa fupa mana ino. Iwewe uya pedyo nasekuru apa. Chabwino. Zvakanaka. Iwe Pinosi. Naiwe Pinosi. Ine ndakupata. Sekuru vakakubata. Una makani? Une nharo here? Hapana makani. Chabwino. Zvakanaka. Chita senza familia zangu. Chikumbira ruregerero kumhuri dzako idzi. Pamhuri dzangu mese. Ikamanja. Isa maoko chiombera kuna sekuru. Pamhuri dzangu mese. Vasara kumba naripo. Inini ndakabatiwa ndikuyachi mwana wangu. Ndisabereka kumba Mulungu ati munhu ndisazvinutaura.
Havasi kunzwisisa, taurisai. Inini nditakabva kuti chida kuti pang'anga tikabatsiwa ndakabatwa ndini babomana uyu Ndokuita ndani? Ndiwe uri kuita sei? ndiri kuroya Kunama kuna marini. Kunyeba here kana kuti hakusi kunyeba kuti ndiwe uri kuroya mhuri dzako? hakusi kunyeba. Iwe kutara kuita kumanikiziwa one. Kudaira kwakuita kumanikiziwa. Hakusi kunyeba. Aya imva mzukuru. Iyo kutaka kuita kumanikiziwa one. Kudaira kwakuita kumanikiziwa kana kuti hausi kumanikiziwa? Ndauri kuita kumanikiziwa. Iyo ndio fiti one na ofiti. Iwewe ndiwe muroyi here kana kuti hausi muroyi? Muroyi. Aya uyatwe kumva. Hanzi uya anakunzwa mzukuru taurisa. Muroyi. Iwe Zvakanaka. kuroza kwako unodya nyama yemuntu one. Zvanzi kuroya kwako unodya nyama yemunhu here kana kuti haudyi? Nyama yemunhu inojiwa. Nyama yemuntu. Unodya nyama yemunhu. Vabereki natsoteererezai munhu anotaura chokwadi akanaka. Kana kuna sekuru haomeserwa anorerutsirwa handitika? Zvakanaka, regai munhu anatotaura chokwadi chake asunungurwe uroyi hwake hupere zuva ranhasi. Apa ndifuna kuti ulewa vantu vaviri vaunoroza navo. Sekuru vada kuti utaure vanhu vaviri vaunoroya navo. Ndiani nani? Ndiani nani? Vanonzi mai vangu mukuru wekutanga. Ariponi. Mukati maplazi. Vanonzi yangu ndivasara kupa apasi kufamba. Ndo unoroza navo? Vova unoroya navo. Vanoshanda navo ava svika tete nguva ndeyakatiperera tikasvika usiku ma9 o'clock nemwana wavo ndikasvikira kumunda mutendera vanorara ndikati no takaenda kuna tete guru asi matare akatauriwa kuti pachikama hada kuuya saka imi muda kuenda kana matare yaruka ndokwataurira zvakawanda ndokunzi matare yaruka menya nedzuri ndipite kuti ari pang'ono bwerera pafupi menya dzuri ndipite kuti ari ndiende kure kati aiwa izvi ndazviri saka mwana wacho manje mukomana wandakaenda naye akati no manje pasekuru taura inini ini chatsvaga mafuta kurumirani chatsvaga mafuta kurumidza ndikawana mafuta epa tu mabora iwe Pinos. Naiwe Pinos. Iwe ufuna kuti ule bwino. Sekuru vari kuda kuti unatsokutaura zvakanatsonaka uchinatsa kuudza vanhu vanatsokunzwa mabasa ako anonatsoita. Kuti iwe munochita tani mukafuna kupa muntu? Zvanzi nasekuru vada kuziva kuti munoita sei kana muchida kudya munhu. Munhu arakuda kudyiwa toita makuva tikasvika pamakuva pape panovaane zumboro pasi Kurowa pachani? paguva Mukumva fara kurowa ere zvikanaka zvoda. Hanzi taurisa vanhu vasanatsotaurisa zvinoita. paguva panorowa nomboro guva yovhurika mukarowa namaporo ita tani? Hanzi kana warova guva nemboro roita sei? inovhurika Kana ravhurika maita tani? Kana ravhurika guva riye moita sei? vapiswa munhu Achosowa muntu muchita Kana tani? mabvisa munhu uye moita sei? vakupiwa munhu wedu kwakugadzirwa kuyo Reva Taura zvimvika. zviri kunzwika vanhu vasi kunzwa. Hanzi kana warova guva nenhengo yako,
nguva wati rinoita sei inovhurika kana ravhurika handitika moita sei taurisa zvinozviwa nevanhu iswa box mukati machosa box kana mabvisa box mukati moita sei reva uchienda weka kusvika pakumarizira taura kuenda kusvika kukupedzisira zvamunoita inovhura tapedza kuvhura tinobata pasi tinogovana unogovana chani munogovana chi munogovana sei munogovana sei mapisi modimbura mapisi mogovana ko murizi wemundu anenge afiriwa muchitatani ko muridzi wemwana kana muridzi wemunhu wamunenge muchidya uyo anenge afirwa munomuitawo sei anenge paguba palipiwa musoro anipasiwa musoro anopiwa musoro ndiwo anodyawo sa munotanga kudya chi kana mauda kudya munhu mafarira matumbo mafarira nyama panapa mafarira nyama ko iwe unoda nyama yaponi pamundu iwe unofarira nyama yepai pamunhu iwe wamunenge makudai iri gumbo mufarira gumbo rakumambuyo rekumashore wewe ufana dako ufana nyani dako iyoyo wewe ufana kumadako unofarira kudya dako remunhu ko izvi hanzi ko izvi munoita sei izvi boroboda moita zoita sai maoko aya netsoka idzi munoita sei zvobika vamwe chete munoika pomada muchitatani munoisa mafuta here pakubika kukara pasina mafuta inobikwa panisa mafuta pane mafuta inoisa mafuta uri kuda kuti kana ine mafuta ene munoita sei inobika yakadaro kana ine mafuta ene inobikwa ikadaro kukana munhu achasina mafuta panisa inoisa mafuta manje okay apa kudya mundu kwawareva kauko saka uku kudya munhu kwawataura kauko ko kana mufuna kuuraya munhu munoita sei kukana muchida kuuraya munhu munoita sei ananga areva kuti pakupinda munyumba muita kuuruka imi unopita sei vamwe vanotaura kuti pakuda kuuraya munhu unobhuruka nechisero chinopinda mumba make ko iwe unoita sei kana makuda kuuraya munhu mafuna kupinda munyumba mundu adara kana makuda kupinda mumba memunhu akarara pai usiku ini vakaja kuti vashandisa izvozvo mishonga munoita sei mishonga munoita sei nemishonga inyaya madani tisa paroda mundu akadarika parodi munoisa parodhi ndipo munoisa mishonga kana maisa mushonga parodhi munhu oita sei anobva arwara ofa paita watsitsi oita sei oita zvakanaka munopumurira sei kana maita tsitsi munopumurira sei munhu wacho vanogadzirwa mushonga wacho uripo kugadzirwa mushonga munhu oita sei tomupasa odya oita zvakanaka apa iyo vantu vamudaja udauraya vanhu vangasi saka vanhu vamukadya kare iwe vaukauraya vangani bvisai bhusi naubwera nasapato bhusi panapa munobhadhariswa mareta zvemiyembe panapa saka zvanzi nasekuru vanhu vamukauraya kare makauraya vangani kana kuti vamukadya kare vangani vamukadya vaja vanangotuka vakadzangwe kutanga first born ndikajainini so kwese kwabiangu takazongoyere takakutotoya yawo panikabvisa wangu tu panikagumisa ipapo ko rudo uyu mufuna kumuita tani rudo ko rudo uri kumuita sei ukumugona kam uri kumurara kai rudo uyu pakakura pisha achifamba ega mushonga ita sei akaita kujambira parodi wadaita kujambira akaita mushonga kujambira parodi sa uyu mwana uchamusudzura here mwana saka mwana uchamusunungura here rudo uyanoda kuti ndikadzise mwana wangu kuti aite muzvana andisi pamburi ndachembera iwe shadi ukumva zvokuri papai wako uri kunzwa zvitaura nababa wako ati mwana muna muita sei hanzi mwana uda kumuita sei anzada kumusunungura ati adamuroza tani hanzi vakamuroya sei hanzi akaita kujamba mushonga wakaisa panzira saka apa fitirani mabwerera maipedza saka muroyi wenyu wamafambira mamuziva here mamuona here kuti hamuna tamuona ni ani ndiani baba iwe Juni naiwe Juni wewe udapatambo makwara pomwe iwewe hanzi nasekuru ukabatawo futi mushonga iwewe kubata ndakata mushonga sekuru ndokuti ndakatauriza kuti inini firi wakandaiti wangwafirwa na wana tatu wangwafirwa ni wana tatu wana wangu akafa kawanda sasa adaja ni ani hanzi akadya ndiani iwe kuti ndiziwe kuti aya iwe rewa chadini hanzi taura chokwadi nguyu hanzi ndeuye rakadya wana wako ambani chanichaziva sekuru iyo hanzodzi yako riponi aiwa hanzi hanzodzi yako ari kupi sekuru ngenyaya achimodidira hanzi imbodzikama ipapo asala kumba asala kumba akaendewa kutata kulonwa sa iwe kutaura kwese kwaita nkani yako wamanikiziwa kandi uribe hanzi nyaya yako isengochitaura panapa wamanikidzwa here kana kuti aiwa wataura zvinhu zvako zvaunoziva zvaunoita
Kumanikizwa ndina sekulu. Uko kadizio? Hauna kumanikizwa. Wataira na mtima wako kuti ufuna kutudzuka. Wadaira nemoyo wako wese uri kuti uri kuda kusunungurwa pauroyi wako. Ila kana dadaira ni moyo wangu anaumanikiziwa. Anaitwa sei. Dadaira ni moyo wangu chenyuke. Kuti mudziwe kuti pano pana atashu mnaziva tani. Zvanzi kuti iwe uzive kuti pano pana sekuru vanobatsira matambudziko aya ukaziva sei. Sekuru anzi akaita ngokuzaiwo neruzhinji rwevanhu kumamana kwake kwanogara. Saka apa imwe matandizika o mulibe. Saka mhuri yaPinosi zvanzi nasekuru mabatsirika here vantu hamuna. Hatisati tabatsiriwa sekuru swapa tokungotauririwa chete mashoko yakuitika kuti tiziwewo asi patobatsiriwa risati. Apa uyo ari wega unafuna kutsudzura. Zvanzi uyo ataura wega uyo baba wako kuti ari kuda kukusunungurai. Mukuti tani nazo. Muri kuti kudii nazvo? Ya ipapapo kana zviri zvechokwadi kuti iwo ndo zvaachakwanisa kuita kune musikana uyu ngaaite seizvozvo nokuti kana achingozodaira panapa kuti ndinokwanisa kumusunungura asi kungodaira kuti zvipere kuramba kuti isu ticharamba tichitambudzika nokuti iye nekwari kwacho koko asi kutokwanisa kuita musha tasoimaona murume wake haana kuuya panapa iwe koje kuti penango wamenyewa penango ita teni koje pa mubvunze baba wako kuti pamwe marowa baba pamwe mamanikidzwa imbo wabvunza baba wako baba kusvika kuti mudaire mimi pane pamamanikidziwa here kana kuti madairira nekuona kuti vanhu akawanda here kana kuti macha kuti ndinozorohwa here kana kuti ndezvikuita tizivire tikuita tikaenda kumba ndokama kuzotaiwa izvi ndakangodairawo paruzhinji hapana chanoziva uyo anenge achitongohwara chete hapana kusununguliwa vanozoita ya mukosha ya bvunza baba wako saizvozvo zvawaita manikidzo chakudadi ukumva farai muri kunzwa shoko rababa wako atitani vati kudii baba wako pana munango here kana ridhera funa mukosha mwana pane mumwe here kana sabhuku kana mupurisa wamambo zvake aripo anoda kungobvunzawo munhu uyu kuti wamanikidzwa here pane zvawataura here bwera bvunza niwani uya padhuze apo ubereki ubvunze niwani hanzi ndiwani Peter wangari uponi wanga uri kupiwo panguva yese vamwe vese vari mudare vachibatsirwa ndatanga ndaenda kune vava kuti ndione kuti vakavasei vasina kuya nezura chidamuka chisumuka tichikupa vantu vese iti pamusoro yevanhu mese muri pano pamusoro wevanhu vese muri pano chireva dzina rako zita rako rangu nonzi Peter Nason ndikukumbira kubvunza baba vangu reva chiti ndikukumbira kumbobvunza baba vangu mbobvunza baba vangu right chivabvunza baba pane zvataurwa izvi mamanikidzwa here kana kuti hamuna handina manikidziwa kubvira nesuro kusvika pari zvino sandikuto iwe mangwai afiti uri apasi vana wani hanzi mushonga weuroyi ukaupiwa nani mushonga uroyi munhu chakafa adafa akafa munhu akakupa mushonga weuroyi uyu ndifuna kumutsudzura ndifuna ri kumuomesera zvanzi nasekuru munhu uyu sekuru varoda kumusunungura havasi kuda kumuomesera manzwa vabereki vese muri pano mwana akatavira ngaike wembadzi hanzi kana mwana aposa mutete abvuma mhosva dzake achikumbira ruregerero anopondwa here kana kuti anoregererwa kana munhu acho achizopora kara gara ako uchiri nanangofara hanzi uchine rimwe shoko aiwa ndoranga ida kunza changosvika kuti ndiwabvunze kuti wamanikidziwa here kuti havana iwe vatitani ivo vati kudii baba wako handina pane zvinondidavira chabwino zvakanaka iwe Pinos uyu rudo uyu uziva here kuti mankwara yari mumimba make ndioda mupombora namankwara uri kuziva here kuti mushonga uri mudumbu make ndiwo kamurara nemushonga una makani une nharo napo here papa ai ndikocha kuti una makani napo zvanzi une nharo napo here uri kuzviramba here ndini saka tifuna kuti umutsudzure rero iwe rero ndikukutsudzura ufite kumara rero kundokumana neyo kusimiteri ndikukupa zvanzi nasekuru chimungudza kuti nhasi ndikuda kukusunungura uroyi hwangu hwandaikuita pauri huri kupera nhasi asi sekuru vakuvimbisa kuti vakazosangana newe kumakuva vari kukuuraya sekuru ava ndizvo kamuzukuru reva ri mwana wangu ndakutsudzura mwanangu ndakutsudzura iwe tangani kobo ya mankwara mupasi mankwara shiri tora ramuka uye upe Pinos mushonga asvipire mwana wake asunungure mwana wake zuva ranhasi
aitenderera vakorema aitenderera aitenderera vakorema aitenderera vakorema Chosa chimusore. visa jirani musoro mako mzukuru Mangwana. iwo kapu yemushonga iwoyo Umame unwe mushonga usomukano mako nawo kumeza. usamedze mushonga iwoyo Umpazire kuti pa kumaso. upwazire mwana wako kumaziso Kuti ine utaure kuti inini ndine Pinos pai wako. ndini Pinosi baba wako Ndakutsudzura rudo. ndakusunungura mwanangu rudo Matenda asakumana nayo. urwere hwese hwandai kukonzeresa Zvamara rero. zvapera zuva ranhasi Ukamaliza woenda kugotsi kwache. kana wapedza woenda kugotsi kwake mwana Umpazira pomwe. womupwazira futi Iwe oramuka. iwe wosumuka rudo Ubwabwera uchimoga umu. iwe rudo wobva uya uchijamba uchitsika mudenderedzwa rechuma chasekuru ichi Uchizungura uchipita kakara kumbuto kuna nzako. uchitenderera uchidarika uchinogara kumvuri kune vamwe Wamba vara. wanzwa here rudo Pauzunga umpita kuti kucheuka. paunotenderera chuma chasekuru ichi unotenderera usingacheuke Unoponda muchienda uko. unotsika mukati muchienda uko kuchidarikira Wamba. wanzwa here muzukuru Chabwino. zvakanaka Rudo mwanangu ndinasi ndakusunungura. Kuti uite zvakanaka. Reva zina rake umpazire panoa. taura zita rake kuti- Ai embarwa zina rako ndine Pinos. taura zita rako Naisoni. kuti ndini Naisoni zina la pai. Pinosi naisoni. Naisoni zina la pai. Kwaine. Naisoni zina la pai. Baba wangu yeye. Ndiye kareva iti kazuni. naisoni zita rababa Kita baba wangu ito naisoni. Ya. Iwe rudo ndakutsudzura rero. iwo rudo ndasida kusunungura Rudo ndakusunungura nasi. Chabwino. Muike mazese mutu. muise mvura yese mumusoro Ika makoresi shaka makoresi. kuchikudza kapu iyoyo uise mushonga wese uri mumusoro make mwana musunungure mwana mudhara Chabwino. zvakanaka Vinira kapa mene kudibira kapu iyoyo ipapo pasi kumashiro kwake. kumashure kwakewo Iwe chiramuka udosumuka uye uchitsika mudenderedzwa ira umbwa nasekuru apa idenderedzwa watsika muchitendera uchinogara pasi usina kucheuka Apa chasara kutsudzura madhara. zvakanaka apa chasara ndechekuti Pinosi usunungurwe nasekuru ndizvo kamuzukuru Ya, chienda ukarapo. chienda unogarapo asati asunungura sekuti kumbira kubvunza tibvunziretu kuti pakuhwarisa kwemusikana uyu baba wacho hapana futi here mumwe kana muzukuru wavo waaitarisira kana kuti waaitokanganisawo waairoroyaroyawo kana kuti waaizotarisirawo Iwe. zvakanaka Ati apa jangano ranga riri kupona. zvanzi iko zvino zvapa Revera tifirtati. hanzi taura chokwadi iko zvino zvijangano remumwe mwana wanga uchida kuuraya Waenda kuya mwana wake ka. mwana wake uya waida kumuuraya futi Baba sira kana vijana. Ah. Anazvona kuti inda kula. Kuti bai mupuri yangu achazvitaita. Chabwino. handiwanzwisisa kamuzukuru Sekuru kune wamwe wacho wakunzi ndo aishanda nawo wacho sisi wacho ari kumba kurova kuti awa kana sununguliwa awa azodzoka iri kutanga kuroya Munemba madzina awo tika pakapoipoya. munonyora mazita evamwe varoyi vairoya nababa wenyu vasina kuuya kana manyora mazita enogadzirwa nasekuru pagirazi ravo apa Nanasa sata mbuya mutu bigi yacho namanje kutsaka petu kupera. Namanje. ini badabva inanzi vasunga nebhasikoro indiandanda Yarigari penanga ari museo. vafonerei zvimwe kuda vangadai vachiri mumugwagwa Munogona kana kuyangana mutorozadha mwarondori. munogona kutsvaga mota bhaiki apa mavatevera chimwe Ine chekupedzisa tatosvika kuti ningasvika kudhara. chimwe chekupedzisa chakaita kuti Nzira asekuru iye makati kufambe nzira kuitira nzou. tanda Uda kumana nazo. wakasangana Kana nazo sekuru. Kana nyoka kana. Kufamba bwino. kufamba zvakanaka naka hapana chakaipa chamwasangana nacho Kana pang'ono-ng'ono. wakachengetwa nemushonga wasekuru zvakanaka Ananga mafara muzari wa mnyumba. mamwe mashoko munozotaura mamumba mudare nasekuru ndizvo kavazukuru zvakanaka Ya, chabwino tuzukani. zvakanaka isai maoko musununguke padare iwo muzukuru zvanzi nasekuru enda unogara apo handitika wozopinda mudare utaura nasekuru wochikusunungura handitika ita saizvozvo
dambudziko rakusvidzai pano nderechii? Ndiye uroyi. Uroyi uyu kana muchiri kurangarira wakatanga sei? Ndichiro chomwana. Muchiri mwana? Mwana musikana mwana wangu akatasvikira pano. Mwana ndiye akatanga kurwara. Ndobva iye mwana ndiye akauya panapa. Ndiye akauya pano nini? Nditinze matari acho kufamba sei. Saka ndazobata kuti baba wangu ndiri muroyi. Taura yenyu makantarisa ichi hachina basa kuchitarisa ichi. Makazobatwa muchinzi imimi baba ndimi muroyi. Asi kana ndobva mazvigamuchira wanda hamuna kuzvigamuchira. Ndazvigamuchira. Makazvigamuchira. Ndozandoti ndoti munditaure imi kuti uroyi ihwohwo kuti muzosvika pakubatwa mwana wakatanga sei? Makautora kupi? Makaupiwa here? Makanohutenga here? Makaita sei? Uroyi mushonga wandikandonopanda kusiga paumba. Saka kwavaka kuchinja kwavaita. Toda kutomukawo. Aichinja ndiani? Mushonga wakachinja. Saka ndobva wagachamira ndobva kutofamba nawo. Wafamba nawo. Saka pamakore amafamba nawo maita makore mangani muchita basa iroro? Yagara makore maningi kuti sezvo ina ndisoko kunyora. Apa makore kuti ndaziso zvinoretsa. Mukazi here vanhu vamunoti madya kana kuti kuuraya nenyaya dzeuroyi? Vaviri chete. Ndiani nani? Mwana wangu pafana nayo basa pasa mazita zvangu. Kuti mune vamwe vamaishanda navo? Pana sisi nomudzimai wangu mukuru ndovanga ndichashanda namabasa. Saka munosarudzana sei kana kuti makasarudza sisi makasarudza mukadzi mukuru munosarudzana sei kuti mushande mise muchita mabasa iwayo euroyi? Kutingati kuvirirana totobhotamuka tichiita mabasa redu.